Ndio pedro baba. Isso sim. Well, nem kuma. Makadini muri yeZimbabwe. Tiri munzvimbo muno muZimbabwe. Munzvimbo yaitika izvi inzvimbo yeSlovela muZhombe. Maonekwa mutumbi wemunhu uyu akafa ari kunzi akaita mazuva akati kuti mazuva anoita iwo 18. Saka makadini muri yeZimbabwe. Nhasi uno tiri mudare ramadzibaba Samson muSouth Park. Tine mhuri ine nhau dziri kunetsa mumasocial media platforms dzakatekeshera dzemhuri ine munhu akambenge ashayikwa kwemazuva ari mudhamu akazowanikwa akafa mushure mekunge auya kwamadzibaba Samson. Chekutanga ndoda kumhoresai mhuri makadini. Aiwa isu tinofara. Baba Samson tinoda kukukwazisai makadini baba. Tinofara takasimba makadini. Mushe mutona tauya kudai tauya kuzoda kunzwisisa kana kuziva kune mari matambudziko avari kusangana nawo mukurarama. Saka tichada kuti mutiudze zvishomanana maererano nechikonzeresei mhuri yauya mudare menyu. Ndingangokurukura muchidimbo ndichiimba kuti mazuva apfuura makange muri pamusha wamakange maenda watakakutumai kuti munge muchifamba nevapwera munotarisa ndau dzavo. Saka vapwera vakafamba vachiti ivo vane munhu wavo wekushaya mazuva anoitaiwo 18 kuna vachishaya upenyu wavo. Tikauya muno tikavabatsira mumatare vakaudzwa zvavakaudzwa nachiremba vane kodzero yavo yekuzozvitsanangurira kana kuti kuzvitaurira kuti vakanga vanzi nachiremba vaita sei. Saka takavapa zvatakavapa tikati vanoshandise dziri nhau dzekuti takavaudza kuti munofanira kunge muchizodzoka mukati mematare ano tichizopesa nhau dzinenge muchinoona mupenyu. Tinokutendai baba Samson. Mhuri yeZimbabwe ndofunga iri kungozinzira. Saka chokutanga ndichada kuziva mukuru pamhuri iyi angakwanisa kutitsanangurira mafambiro azvakaita kusvika pane nguva yakaita seinoyi mudare mamadzibaba Samson imo muHarare kuSouth Park. Ndichatanga nemi baba kuti mutitsanangurire zvishomanana. Nobva kwamaposa. Mungaita kakushidzira uri zvishomanana mhuri yeZimbabwe inenge ichida kunzwa. Alright. Maimbogara kuMozambique ndokwamunzi makatora mushonga. Alright, tinokutendai baba. Saka ndichada kuti mundizivise zvishomanana ukama hwenyu nevana vandiri kuona semhuri makaungana mudare kudai kuti chiwane pekutangira nepekuperera. Kunemi baba ndimi mungatotibatsira. Mungakwanisa here kuwedzerawo voice zvishomanana baba. Alright. Okay. Muri kuzvinzwira mhuri yeZimbabwe zvinoshamisa zvinosiririsa asi zviri kutoitika mudare mamadzibaba Samson mune avo baba vari kupumwa kana kuti vakaprofitwa nemhuri iyo yakaenda kwamadzibaba Samson maererano nekufa kuri kuitwa mumhuri iyi yamuri kuona iri muno kwamaposa. Saka tichada kuti kune imimi vari kumadziro mutitsanangurire kuti zvinhu izvi kuti muzosvika pakufamba kwamadzibaba Samson zvakatanga zvakadai here, zvakaitika kangani, uyezve chakakupai simba rekuti mutsvage madzibaba Samson chingava chiri chii? Chakatipa simba rekuti tizotsvaga madzibaba Samson inhau yekuti tanga taona kuti mumhuri tiri kupera hozi taingoti pakapera gore pakambofa mwana watete mudiki. Pakazopera dzimwe 2 years takaona kuti mumwe akangorwara. Saka vari munzira wokufamba kuenda naye kuchipatara akabva aparara. Ndopandakagarawo pasi nevakuru nabamuni natete ndikati ava ndibamnini ndinini navana baba. Alright, navana baba. Ndopatakagara navo pasi tikati ngatimboisai misoro pamwe chete timboona kuti chii chiri kuita kuti mhuri yedu iite sei ifire mafire yayo. Maperero aarikuita hapana munhu akabata bata kana kuti ane mushiripiri. Hozi pamwe pacho taingoti vamwe kudai mhepo kana kuti murango waMwari, asi
takatozoona kuti zvinenge zviri kunyanya because hama zhinji dzedu dziri kuita sei dziri kupera. Ndopatakagara pasi ndopataisa musoro pamwe chete. Asi pataimbofambawo pataida kuti tikurukure nhau idzodzo baba vedu vaiita kakuda kunotikakavadza kuti hatichande chingaine kunamata zvinoita sei zvinoita. Saka isusu taimboti tikaenda pasaidi toti nharo dziri kuita baba muri kumbodzionawo sei. Isusu rega tingoita sei tingofamba zvakadaro. Kana patakazofonerawo vamwe vakoma vedu vari kuSouth Africa vaingoti imi pedzai nhau dzenyu muri kupi muri ikoko. Saka ndopatakazofambawo takazoudzwawo nevamwe kuti kune vamwe vanonzi Baba Samson vari kuSouth Africa chimboendai. Vamwe matambudziko enyu amadiki diki zvinogona kuita sei zvinogona kupera. Ndopatakazopiwawo madirection nenhamba dzavo patakazodzipiwawo ndopatafonawo ndopatatodairwawo neumwe mushure mekunge maona dambudziko rakaita seuya wamuri kuti akapedzisira kufa nekufira mumvura uyu ndopa makauya muchizonzwa zvizere. Aiwa tinokutendai muri yeZimbabwe muri kuzvinzwira inhau inosiririsa ichasedambe asi itori nhau iri kuitika yevanhu vauya kuzoda kubatsirwa semhuri dambudziko mumusha rekufiwa nguva yaita kunosvika inoyi pagore rega rega. Saka tichada kuti tiunzwe zvizere naBaba Samson nekuti vatitsanangurirewo nekuita nhau yavo sezvo maungana sedare kudai. Baba Samson tinopa nguva ino kwamuri. Ndichitsanangura muchidimbu zvangu ndinoti vana ava vakauya vakafamba ndizvo tikavaudza kuti vachita asine munhu wedu vatari mazuva akati wandei tichinge tisingamuoni. Ndikaudza ndikati aiwa munhu wenyu vakabvunza vakati akave mupenyu here kana kuti akaenda kuti tikati aiwa munhu wenyu akaparara asi ndichagadzira kutogadzira kuti munoone munhu wenyu asi pane munhu ari kuzvikonzeresa. Vana vakati asoda kuziva kuzvikonzeresa. Ndobva ndavatsanangura ndikati muna baba vamakasiyiwa pamusara vana akaita sababa vari bamunini wavo vari kutsanangura. Ndichibva ndavatsanangura ndikati handichakugadzirai ndiko munozvionera. Ndobva vatsanangura vakati ivo tikavaudza kuti tifambe havabvume kuita sei kufamba. Ndikati ndichagadzira zvandichagadzira. Ndobva ndagadzira zvandichagadzira. Ndagadzira ndakabva ndakwanisa kuti ndichivaudza kuti kana pane zvaitika munofanira kunzwa pamatare tichinge tizokubatsirai. Saka muchinge muchivaona vakaungana muzuva ranhasi zvizhinji vanofanira kunge vachizvikurukurira nekuti murume wacho ainzi akaromba nedare nanhasi uno takamubata aripo pamusha uno. Tinokutendai madzibaba Samson. Zvichida kuti mune matanho amuchatora nemhuri sekuvimbisa kwamakaita ivo vachidzokera kunogara semhuri kuti vadzokera baba ava nyamusara pavana zvichireva munogona kuita zvamuchaita. Saka hatizive kuti muchavabatsirawo sei sezvo vari kuchema vachiti gore roga roga nguva yaita kuendai vanosangana nekufiwa kwemunhu. Saka zikureva kuti imimiwo samadzibaba ndimi munokwanisa kuvabatsira dambudziko ripere. Saka mhuri yeZimbabwe inoda kubatsirwawo. Kune vane matambudziko akaita seiyayo. Saka vamwe vanenge vachiti kutamba vamwe vachiti madambe. Saka tichinge tichida kuti mhuri yeZimbabwe izive zvizere. Ndichitsanangura muchidimbu vana ava tichavabatsira ende sekutanga kwandakaita ndichivabatsira. Saka muzuva ranhasi nanga ndakavatsanangura ndikavatumira mhere yangu ndikati mupere uyu achaenda nemi netsvimbo. Ndakavatuma netsvimbo aenda navo vanofanira kuti bamunini venyu mimi vazouye nebhegi ravaisira zvinhu zvavo. Saka ndakavatsanangura ndikati munofanira kuzouya nebhegi iroro. Saka nhasi uno ndinovimba kuti vapinda mukati mematare ndikavatsanangurira kuti mauya here nebhegi. Saka vari kuti ivo vauya nebhegi vakanga vakatumwa kuti vaende kunotora rakanga richishandiswa nemurume arapo. Saka ane kodzero yekuti achizozvipupurira kana kuzvitsanangurira kuti ari kumbunyikidzwa here kana kuti kwete. Tinokutendai mhuri yeZimbabwe muri kuzvinzwira. Tichaenda kune mimusara pavana zvinoreva kuti ndimi baba kana tichitaura chivanhu chedu. Muri kubvumira nezvitaura naBaba Samson vasati vatora matanho avo sezvo muri kunzi makabvuma kuuya nebhegi renyu riri kunzi ndiro rine chiitiko chekukonzeresa mhuri kuti wanye nekuchema. Zvakanakai mhuri yeZimbabwe chishamiso zvinosiririsa zvikuitika asi nhau iri kutoitika. Baba Samson tazvinzwira tega murume ari kuti iye afunga kusiya kana kufunga kutsveta chaparadza mhuri iyi. Zvichireva kuti ndimi munokwanisa kuvabatsira. Vane bhegi renyu here ramakanzi muinaro nedare? Ndatenda. Muri kubvumirana here nedare kunzi mimi twakabatwa mudare raBaba Samson muchinzi mune urombo hwamanga makabata? Ndotenderana.
akanga achiramba ndizokubwere akazobvuma sei kuti auye pamushonga maererano netsvimbo yamakatipa sekuru madzibaba kuti tiende tinotsveta kumba kwavo ikoko. Saka patakaenda tinoita zvamakatiudza takaona vakuuya vega kuti aiwa ngatifambei vanangu, tikati aiwa ngatiendei kwatakafamba isusu. Vakati nazvichaiti ndakungotakurana nezvinhu zvangu zvandakaroma, ndapane mishonga yandakapiwa kuMozambique, ndine chirombo chandinacho chiri kupedza isusu tingoendawo kumwaka kasingaperi, vana vedu vari kungofawo. Saka maona ndauya navo kuti vapereke zvinhu zvavo, mhuri yeZimbabwe ichizvionawo nemi sekuru muchizvionawo zvinhu zvavakabata. Aiwa mhuri yeZimbabwe, muri kuzinzwira zvinoshamisa izvi baba vaSamusoni vari kutozviita senguva ino yamuri kuona iyo mhuri yatambudzwa nekuitwa magondwa. Varume vanorara nemadzimai vakanga vakarara vakazi vasangwa nematambudziko yayo vachienda kumazuva zvikonzereswa nababa musaramba vana ava. Saka baba vaSamusoni vati vada kukuratidzai zvinoshamisa zviri kutoitika zvichitopupurwa makazvitarisa. Baba vaSamusoni, takukusirai nguva yenyu. Ndisingapedze nguva ndoda kuti murume uyu azvipindure kuti kufa kwevanhu vese vaifa pakati pemusha wavo vari kunzi ivo nemupwero uyu, vamwe vaifa nekupondwa, vamwe vaifa nekuzvisungirira, kudakara neuyo azofa ari mukati menzira kuti vazofamba kusvika pamazuva ranhasi. Vasana kuti vane here chekuita nemafiro ari kuita vapenyu, kuti mishonga yavo nemakwenzi avo takavati vauye nayo handizive kana vachinge vauya nayo zuva ranhasi vanozvida here. Aiwa ndaona ndokaramba yapamba pevana ndikazvese kuti mishonga yapedza kana nekaromba tsanangurira nyika yeZimbabwe kuti vakanga varomba zvaikupei. Ndaingotsvaga kuti vana vaite misha yavo vashandisa zvinovanhu. Ndiyo kai kunzi zvifambo zvavo zvinenge zvichitirara izvozvi, tichira vakadzi tisingaroorwi chingogara pamisha tienda kumwaka kasingaperi, ngavaburitse zvinhu zvavo. Vapereki vatisunungure, isu toda kusunungurwa, toda kuroorwawo isu, hatina kana varume, tatochembera kudai hatina kana varume isu. Vamwe vanongomitisiwa chingosiwa vakadaro, saka ngavatisunungure. Nguva ino baba toda kuti imimi mutore zvinhu zvenyu zviri kupi? Ripo panzapa. Ndatenda mupwera taidze mupwera akanga akaenda nawo apinde muno vaunze bhegi Shedzerewo baba Krebai, vanzi vanonzi madzibaba Krebai. zatiza zvenyu iye yacho ngaasumuke agare paizere bhegi ngaafambe padure bhegi rake. Bhora bhegi mweya mpa mweya upi iyo mvura atunadoa mweya upi ngazi mweya upi wakeni mweya upi wakwandu siyo mvura paizvo ari padhova mwacho wacho ari paizvo Beautiful. Pedro baba. Isso sim. Well, Nem kuma.
Rochinja weshe. Chinja weshe. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Rochizere Zviri kutoitika izvi. Sanangura. Ukuchiona vana vacho chinja vana vacho ndivana ukuchiona chinja yakamana baba wenyu. Chinja yakamana baba wenyu ndicho chinja chochi. Saka vanhu vaingofa kudai. Munodopedza dzinza. Chegara pai nengoma. Vanhu vanoromba vakomana. Mukutoratidza kuti mune chimwe Ndio mushonga waishandisa kurara nevaranakadzi. Shua kuti tedze kurohwa shua muchirika makazviwana kuzvizvi chokwadi. Baba unokoseri baba kwase kubisa bise ngoma yao. Irori bachirori ndoro wangu akapfeka pamariro atetero. Ndozaiteka mabhachi kana nguva dzemanheru dzakwana. Ari bisi pamwiri bachirori. Ngera zvakapfeka we. Isapfeka wapanza. Ngakabatisa zvinhu kwezvo. Ndogara. Rapo watoto. Bado simbe. Nongeza hapa nishakwa. Ndio mimi ndio ndio. Sanangura zvinhu zveZimbabwe. Sanangura vana vako havazviziva. Kuti wakanga wakatora zvinhu zvida kuita nazvo. Anakazvitora Mozambique. Vanangu vasikana vachida kuvaita vakadzi. Vamwe tichishandisa kurima mushonga. Vaona wapere unoti gondwa. Zvakaoma mhuri yeZimbabwe. Chiitiko ichi chiri kutoitika muno muZimbabwe kwamadzibaba Samson mudare ravo kuSouth Park. Uko kwaita murume ari kunzi ashungurudza mhuri abatwa nezvikwambo zvamuri kuona zviri kutoitika. Zvinhu izvi zvinotyisa zvisiririsa mukunge zviri kunzi zvatambudza mhuri nekuuraya gore rega rega munguva atakuenda idzi. kukura kuzungu mabasa tinguti zvinooneka baba vangu vakabata vanofanira muda kuti mavaregerere panhamo mabasa vangu vakaita kuti ndikubatsirei zvinhu zvapera ndivageze uchikuda urombo wako here tikumbodzokerera vabvunzei ndozvega here vauya nazvo ndozvega here izvozvo ndizvozvo mishonga iyoyo inochinja kuita mishonga yakawanda mishonga iyoyo inochinja kuita mishonga yakawanda urombwa kana gondo waturuka saka vanofanira kuzotsanangura vega vachizvipupura mumepedaro kuti muchikuda here zvinhu tikubatsire kana kuti usingati tokudzosera zvavo wamanikidzwa here zvinhu ndezvako here kumbira regero kuvana vako kumbira imi varegereyo kuti tikwanise kubatsirikana zvakanaka mazvo makukutu makwenzi aya makukutu makwenzi aya vanangu vairarama nechinhu zvinofema pakati pemusha ndochadya mufu yafa nhasi pamusoro pemvura